Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kazwai mativi mana enyika yeZimbabwe. Zimbabwe ndo Zimbabwe. Tadzoka zvakare mbuya soko nemeso enyika pamhepo inofamba iri pandiri. Mhepo yenyika dzinova ndo tsvimbo mbiri. Tsvimbo yekuzamura ndakayamwa inova ndo Zimbabwe. Kunova ndo kwakaberekwa mai vangu varivo muroora weMalawi. Kunova ndo kune imwe tsvimbo yechipiri. Tadzoka kuti tikurukure dare redu tichienda naro mberi. Kune vanoritevedzera dare iri tichiri kuenderera mberi. Nhasi tati kupakurireiwo kuti imimiwo mumboziva ivo mbuya sokwa vakazofukurwa kuWarren Park gore rapfuura. Vagara 40 years mumarinda eWarren Park kudivi remarinda inonzi executive area. Mbuya sokwa ava andinotaura kuti vakafa mumusha kana kuti nzvimbo yeMbare musi wa1 May 1983. Mbuya ava vari muChangani kuChipinge, asi vakanga vari musha wavo zvavo kuZaka Chiretsi. Kunova ndo kwakapiswa musha uyu nevasina mabvi. Mushure mekunge vaonekwa kuti pamusha pavo ndo panosvikira vakasunungura nyika ino pachibikirwa pachiwaniswawo nguva yekutotaurwawo zvematare zvemhepo, mafambiro avo vachirova hondo iyo vakazosunungura. Saka tingotaura zvishoma zvambuya. Mbuya upenyu hwavo vaiva munhu akanga achiita izvo zvematare semunhu ainzi Mutuma Mafambiseni Mutefu, kududzira kuti zita iri randinoda kutaura kuti Mafambiseni rakangofanira pachirungu pamunoti inonzi nickname pamabasa avaita ekufambira chinyakare. Chikaranga chacho chinova ndo vaiwanikwa vachibika iwo madoro enyamunoti mapira emadoro, kufanana nedoro rakapedzisira kubikwa gore rapfuura rinonzi bira renyika. Parainzi ndo rakubikwa final bira renyika rakabikwa kumaringowe gore rapfuura richifamba vatingati Comrade No Doubt kana vachitaurwa vanonzi vaLois Mugadza. Chembere dzakanobika doro reidzotso ndo vaya vanenge vaguma kuenda pabonde, nyangwe madzisekuru avo aripo vasangane bonde ende kana kugeza nguva yeduwo yatinoti menstruation time. Ndo mabasa vaita zvekare, ndo vairova makuva zvekare kana zvanambira zvose. Saka tose tiri kuti munhu aifamba nemabasa emhepo ndo ava vanoita mabasa emhepo echikaranga dzatingatiyo masvikiro, vanorapa, vamwe vanonyanya kuzikanwa nemashoko haangori nyore kutaura kuti n'anga. Ndo kwavaiwanikwa. Saka mbuya ivo vakafa vane makore 73 years. Tichitarisawo sechizukuru homwe yavanobudira mhepo, vakafa vane 73 years. Tichitarisa death certificate ravo, mukanwa mavo vakanga vane mazino ese, kumeso kwavo vakanga vaine nyora kumeso kwavo dzatingati zvedu 1+1 = 2, ma-equal aya ndo aiwanikwa kumeso kwavo. Chaindishamisa hangu ini semuzukuru wavo, vari mai vakabereka mai vangu, nzeve dzavo, maburi enzeve dzavo anga akakura ekuti vamwe vanourura nzeve kana kuti kuboora nzeve vanoisa mhete 3. Saka fungwa kuti iwewo munhu nemhete 3 rova buri 1. Zvokutiwo inini ndaiti kana ndichitambawo navo ndichivabata nzeve dzavo ndaivaisa zvitanda zvandaivaisa kune vanodya ma-ice cream amunoti manut chop sticks e-ice cream. Zvitanda zvacho izvozvo ndo zvandaiisa muburi ravo. Kana takafarisa taitora mapanga anonzi okapi, tombonatsoona kuti tanga kuisa muromo okapi panzeve yabuya inogumira papi sesaini ekutange Nike sign riri buri ravo. Saka ndangopowo description, vari mupfupi havanambobvira vakabata zvavo tsvimbo yekuti chembere inofamba netsvimbo, asi tsvimbo vainayo. Ende mutemo wakanga uri pavari havaiputa fodya dzekupanana, ende vaingowanikwa vachiputa fodya yemunhu mumwe chete watakataura uya kuti dzaingonotengwa fodya idzi kumagombwe. Magombwe munhu wematare ndo fodya dzavainotora.
munhu ana aitozikanwa mumusika wematsvimbo kumbare uko vainzi Machembere kana kuti mbuya Mhlanga, ndo munhu aivatengesera fodya dzavo. Saka tingoti wodzikire kumashure pavari. Zvisinei tochienderera mberi, takataura paye kuti takakumbirawo venyika vakuru kuti pane zvavakatadza zviri kuita kuti mangwana vakuru vangave vakuru vari kutonga nevatevedzeri vavo vawanikwa vachienda parinda kana kuti marinda kana kuti gomo ratinoti Heroes Acre. Heroes Acre pane dare, pane mhepo. Takataura paye kuti tinokumbira kuti pfuti dziya dzinoridzwa dziya takuonekana nemufi ari kuvigwa paHeroes. Isu tinoti dzinenge dziri saini yekuonekana naye kuti achinosangana nevakatungamira kuti tambireyo vamwe vakauya sezvo riri nzvimbo inovigwa vanhu vane nhoroondo dzenyika. Asi nekuda kwababa Joseph Chinotimba panguva yaitonga baba vaMugabe, vakaenda kunotaura nevakuru veSowe reJohani Masowe echishanu rinotungamirwa nababa Mushakabvu, madzibaba Mushakabvu vainzi vaGodfrey Nzira. Upenyu hwavaGodfrey Nzira ndodaira munhu akamboshandawo muhurumende vari mupurisa, asi nekuda kwemweya wengirozi wakanga wada kushanda navo wakavabvisa pabasa, vakanowanikwa vamunhu akutungamira Masowe eJohani Masowe. Ivo kumusha kwavo kuri kuMhondoro. Tinodaira pamativi mane enyika ino, midzimu yenyika ino, Mhondoro inotoverengwa ipapowo. Saka ivo vakazoshanda vari pamwoyo chena. Mutumbi wavo kana wagarwa nemhepo yeJohani Masowe echishanu vanenge vakudanwa zita rekunzi madzibaba Pegneck. Panoti Peg waro PEG na neck ya NECK, tikazvipatanidza ndo zita racho kuti Pegneck. Mweya uyu uchinzi Juran Frisanta waibatsira nazvinonobatsira munhu wese, hazvinei kuti iwewe wakaturikwa pamusoro kuti ndamupostori. Ivo vanoti kuzoturikwa kwako pamusoro kuti wamupostori ndokungofanana nepayment yako kungirozi yaMwari padambudziko rako wabatsirwa nekutenda, apawo bviswe mari kubatsirwa ipapo. Asi pane muko nemitemo inofamba neSowe iroro zvinowanikwa kunziyo dzemaSowe iwayo. Tichinosvika ipapo tinoziva kuti kuchinosvika ipapo pane idombo rakanyorwa mutemo kuti hapapindwe nebhutsu, hapapindwe atinoti mhete kana ma-earrings, hapapindwe nevanhu vanenge vakauya vakapfeka zvitsvuku kana zvitema. Saka nguva yakauya baba vaJoseph Chinotimba tinozviziva kuti akanga ari ma-government officials achifambisa nyaya dzematongerwo enyika, vachida kuti mapostori awanikwa achifambawo nezvenyika panguva yavababa vaMugabe. Mundinzwisise ipapo semacampaign hazvina kutishamisa nazvino zvinoitika. Kana muchatondera ingowani vaIgnatius Chombo taivaona vari mukati memamwe mapostori mamwewo machechi, asi dziri nguo dzemhepo, nguo dzechipostori dzemhepo, iri saini yekuraudza kuti vanenge vatumwawo pabasa rekukambina. Asi vakuru vanoti kana waendawo kuRome itozve kuRome. Tichireva kuti pamashoko aya ndoda kungokudzorewo pfungwa dzenguva yababa Ignatius Chombo. Vaiwanikwa vari musutu mavo, pamusoro pesutu ipapo poiswa garments semunhu anenge atumwawo ikoko kunokambena ikoko. Ipapo paireswa yaikuti ndo vega vaibva vaita outlook vega, kuonekera vega netai, ivo vari mugarments. Nekuda kwokuti chatinofanira kuonesana maziso enyika andinopiwa nambuya vekushayika kumbare, kwamunoti kumbare kune mhepo dzakasiyana, kune dzakanaka nedzakaipa. Kufanana newe matare dzatinoti n'anga, kune vakanaka nevakaipa. Kufananawo futi nekumachechi, kune vakanaka nevakaipa. Kana bhaibheri rinopupura, asi ese machechi anonamata the real God, tionesanewo ipapo. Saka tiri ipapo taitarisira kuti sezvo semunhu akanga
vauya vari ivo navaFilipi Chiyangwa naNamaishuva eMahofa nevamwe vakawanda. Hapana pavanotadza kutambirwa iyo vauya neshoko ravatumwa kubva kuvakuru vakatambirika. Asi mubvunzo watakazosara tichi ndakatanga kufamba neswera babanzira 1994 ndokuda kutozoturikwa kuti ndichiva mupostori ndikagara 10 years ndine rasta after mai vangu Rita gotwera mbuya ava vafa 2009 ndagara ndichiteera sowe chakandituma kuti inini ndiende kuMasuve idambudziko rekuita mwana wekutanga 9 months dzakanatsokwana ndichienda kusikero dzakanatsokwana musi wekumuzvara shupa yaputika yavanoti water sack ndaifanira kudhilivha mwana nzira yakanovharwa kana ivo ana magaina nemanesi vachinditarisa vakati uya akutomusarwa nenguva diki diki kuti mwana abude. Mwana akanovharwa, mwana achibva atotanga kuita minana mudumbu mangu ndiri muleba kuita rinonzi bridge kusvika ndanzi mwana uyu chitoendai kutheatre. Asi nekuda kwaizvozvi nekuda kuti pakanga pafamba mhepo yakashata yeshaisana mwana uya akazonobva chinzvimbo chinonzi bridge kuita bridge kubva kuleft kuenda kuright akazonodzoka azorera futi musoro wake kuti anobuda asi nzira yange yakavharwa akazonobhovhora ane push yekuti abude kunzira yechidzimai sika rudzi yechidzimai ndo pakanoita yatingati friction kana pressure achizonobuda anobuda akanobuda adhirikira nhuva yake zvokuti kana ivo vanagaina vanobatsira kuti kuberekesa vano mumaleba vakanatsoona kuti pane zvinhu zvinenge zvaitika asi havangazongotaura mwana achibva angopronounsa kunzi atofira ipapo nekuda kwokuti nhova yakanga yabhofokera. Wechipiri uyu mwana ndi wa 6 May 1990 ndiye first born ari mwana mukomana. Wechipiri zvakangoitika kuti 6 months chifanira kubereka mwana inonzi premature gava mwedzi ya 6 months mwana iyeye haana kuzopona akabva angobuda futi zvakanaka zvisina pressure ningotanga kungodonedzawo iro ratinoti ropa ndokutariswa nagaina kunzi havaedzi kuindisa lopu vagoti ane zviri kuita mwana yakutobuda yatoo miscarriage ndo wechi2. Wechitatu haisi nyore kugara nemurume uchiita izvozvo kunyange ndakakura hangu ndine ratinoti gono shoko randinatsogona kutaura pamwe ndikurikanganwa patinenge ndirifunge nekuti kana munhukadzi uchienda kunguva yako unogara kana kuti 1 week uchingoenda nguva iyoyo nekuda kweizwi iroro rekuti unonzi unofanira kukamurirwa ndo zvandakakura ndakaita. Asi zvikonzero zvakakonzeresa kudaro idare remukoma wamai vangu pavakanorumba kuti iyo vagare zvakanaka ndo pavakatishashira rimwe dare ratichazotaurawo nekufambawo kunguva tichidzidzisana zvinoitika muupenyu panyaya dzevanobata asi nhasi ndatimbonatsendera mberi nedare iri reMasuve ukama hwangu ndanguti mukokonesewo zvakaita kuti ndiwanikwe kwaanziya inyaya yekuti vana vanofa wozoudzwa kunzi waendawo kobabanzira nguva iyoyo kusvika nanhasi vaizikanwa nemabasa avo pasina kumboti unonobvisa chii ndokuendawo ndokuzonoendawo ndatone nhumbu yangu ndasingauchikwe vana ndaitobata nhumbu zvakanaka asi kuvabata maoko dzine babati. Asi nekufamba kwenguva takazoziva iri nyaya dzekuti ndakanga ndiri muhomwe yemhepo yambuya ndiri homwe yemhepo yambuya amai vababa vangu vekuMalawi ndiine tsvimbo 2 pazita randinodaidzwa kunzi Ajini Easter rekuMalawi. Amai vababa vangu Muchawa vakasita ravo rakaipiwa ine nababa vangu. Ivo baba vavo vanonzi sekuru vangu hanzi Musena. Saka takatarisa ivi rababa vangu ndiri mwana akaberekwa ndiri dangwe reMusena ana mai Muchawa vanonzi Ajini vanova ndo vanobuda futi pandiri vari machembere ekumadziva ikoko. Kuno kuZimbabwe ndine mhepo yambuya kundirera kwavakandiita vakandikochekera kuti tizobudisa dare ravo. Ndinotaura nchidaro takazozviziva mushure mekunge vafukunurwa gore rapfuura kuti tichizonosvikirwa zvese zvichiitwa
vakabuda vega ndakakochekera pamukwasha wangu mwana wemukwasha wangu nekuda kwokuti hama dzangu dzakapinda dare nekushaya kwakaita zvaidiwa kuti inini ndinosvitswa kumusha zvakazoita kuti ndinovigwa kuWarren News. Saka vakanga vachiziva kuti ndiri kubuda ndakatsamwa vachinditsipika, asi mwana wangu uri kudzira ini kwanga kuri kupotera. Saka ivo mbuya vachawanikwa vachinopotera vemudanga rekwavo. Iyi ndozonosunungurwa ndoshendera mberi nemhepo yekumusha kwababa vangu. Kunova ndodare rekupedzisira tichazokuonesa ere marawa, hatisina kuvhenganisa zvinhu. Tinoda kumbofamba netsvimbo yenyu yeZimbabwe muone zviripo. Saka patsvimbo yeZimbabwe ndo panobuda zvinhu zvandinenge ndichikutaurirai. Pamwe mungade kuziva kuti kwaanozviwane kupi. Ivhu rakabuda mbuya ivavo. Tese tinoziva kuti Warren Bucket Heroes ivhu rimwe chete. Saka ivo ndo vanenge vachitaura muimba yavakafira yekuMbare ndakarara navo. Takatarisa vakafa, takatarisa kumadokera pavakafa 1 May 1983 vakatoita kupfuka futi imba 1 May iyo ndati vakatorwa nepolisi kuiswa mubhokisi resilva vachibuda ropa pasi petsoka pasina chironda. Zvikatobvunzwa nemapurisa kuti kosei vari kubuda ropa pasi petsoka richipukutwa vachitakurwa vachiiswa mukofini vachienda. Vakanogara 2 months zvatakataura zviya, May June vari kumochari. Vakazonovigwa kuWarren News 8 July 1983. Patakazovafukuna gore rapfuura pakazonopupurwa neivo maundertaker nevanhu vanoshandeko vane ma35 years kunoshanda kuWarren News kuti ambuya venyu vachivazofushirwa pano. Vakaita kuti mina nekuti takatadza kuzvinzwisisa. Tikabvunza mubvunzo wakwanga wari weizvi zvikanzi pataifushira vanhu kuno kumakura, ivo panhamba dzemakofini atanga takatakura taita kunge tiri kuziva kuti taiti kana tine 10 takuti tafushira kana 5. Taita kunge ivo tavafushira, vaita kunge vanoshayikwa vachiwanikwa. Izvo haisi nyore kuenda popa. Minana yaita mbuya nekuda kuti mbuya vakanga vaenda popa. Zviya zvokuvigwa hama dzako dzisipo nekuda kwekunetsana nekugarisa mumochari. Noti kuti vakashayirwa mari, asi inyaya yekuti vakune vanororerana, vanokoshesa chivanhu chaona nhasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba vangu ndo vaiva mukuwasha vakanga vachitarisirwa nehama dzaambuya anova ndo machangana kuti ngaasunudze mutumbi iwoyo kubva kuHarare auye nawo kuZaka kunova ndo kumusha kwaambuya. Yati mbuya vakazofa vachirikadzi sekuru ndo vakatanga kufa, vakabva vazonoita musha wavo wechirikadzi. Panova ndo paidiwa kuti mbuya ava vafushirwe. Panova ndo panotozikanwa nemumango kana kuda kunopatsvaga. Pano paZaka ward 30 tadarika Jirira kwamuzonditya uko kuti uchibva ipapo tinenge tamunobatana perire nemakombe tazosvika Chiredzi. Saka mhosva iyoyo chete yekuti isusu moto wedu kumusha kuti tichaubatidza kutambira atete vedu dziri hanzvadzi dzambuya. Mukwasha uyu aunza ambuya. Saka baba ona amai vaishandawo mabasa iwayo. Baba vakanga vari kuki, vari penta, vari florist, ini vanoita zvatingati zvemaruwa, vamwe vanongoti uri kugadheni. Saka munhu aita mabasa matatu. Mari yavo nemari yamai vangorita kuti vaisanganise kuti vaendese mbuya zvanga zvakarema, ndokungoendesa mbuya kuWarren News nekuda kwemutemo wekumuchari kuti vagarisawo. Nanhasi muchingoramwirana zvekuramwirana zviya, tambopawo dzidzise baba zvekuramwirana zviya zvatoita kana mufafa mosanga ureva zviya uya atofowe ingomuita kuti ari azorore mozonetsana. But nekuda kwokuti imimi munenge muchinetsana makutanga kutaurana rora, makutanga kutaurana zvimwe zvinhu zvinokonzeresa izvo zviya. Ndovenge darira mbuya kuti muzonzwisisa kuti sei. Saka yo mbuya vazonovigwawo vakasodzoka vamhepo yekuti sei ndazoenda ndiri popa. Ima hama dzangu makutanga makungondiramwira mukuwasha, imi makadi kuzondibvunzo wakudzoka matare chifamba nematare enyaya yavo 2020 kusvika vazofunga vaibvunzwa kumatare edzedza ravo. Mwana wangu akanga achigara nemurume mubvukure, asi imi makakuzivisai kuti ndafazve, makabva maomesai kuti ngauye. Imimiwo mune zvipfuyo, mune chimakadi kuzonditambira sehama yenyu isinei nemukwasha yange yamhaka pachavo vakunetsana vapenyu nevakafa
kuzvisvika hazvo zvisinei mbuya vakafukuma. Saka taura kuti tichenderere mberi. Apa ndangokutaurawo zvishoma, tingaramba tingodzokora zvake takataura tinokuramba tichienda kumberi nedare nekuti dare rakakura. Takuda kudzokera nyaya yangu yandataura kuti ndo zvakandidzotsera zvakaitwa ndizive baba Sowera baba Nzira. Asi vazofa vasati vafa baba Nzira tese tinowirirana nemapostori iwayo kuti inini vanondiziva semudzimai auya kuSowe ndisandaturiko maoko ndisandapikira ndoda kuita chipostori. Ndiri mudzimai aiuya kuSowe ndakazvitakura nhumbu yangu ine 3 months kusvika ndizvare ndichienda kuSowe. Ndakumira neSowe nekurwadziwa kuti ndakazvara mwana wekutanga akafa, mwana wechitatu akafa, mumba mane mutaure nemurume wangu nehamawo kuti aiwa ngaende kumusha kwavo kudii kune vamwe vanhu vanofambira varoora matare usingazozviudzwa wakungovengwa kudii. Saka ndo pandakatanga kuenda kuSowe, ndo pandakatanga noudzwa tsananguro dzangu kuti mune mhepo yamuri nayo yetsvimbo dzakanaka, asi mudzinza rekwanamai venyu kune akazonobata akuvhiringidza mhepo yetsvimbo mbiri idzi. Saka imi muchitarirai kupona zvakawanda musazvitarisira zvichazoonekwa zvega kumberi sechiga chekuda kuti mubate vana. Ndo pandakatanga kushandisawo muteuro zvishuwa. Muteuro ndakaushandisa kubva pa1994 ndine nhumbu yangu ndatanga kusvika Sowera baba Nzira ndine nhumbu ine 3 months. Ndaitobvawo kusikere iyo yemagaina ekuzvipatara ndoendawo kuSowe chitatu ndopaitwa muteuro wevana kazvitakura nevana vanoyamwa nezvindumura. Ndichitokwirawo kubvawo kuimba yedu Efiridzi nemurume wangu chiendawo ikoko ndiri ndega. Murume wangu akanga asingaende ikoko because aiwo munhu aizvimira doro, asi aingoda kuti nini vari vana vekutanga nevechipira vari vakomana. Uyo andakazozvarwa chemupenyu amukomana. Saka kuSowe ikoko ndamubata mwana netsananguro dzangu ndakatoziva kuti aiwa ndine vanonditeera vanoziva zviri pandiri asi nasi ndazvisiva. Saka zvakandiita kuti nini ndione kubata kwebasa rePasowera baba Nzira. Ndaiendawo misi mitatu baba Nzira vachiri vapenyu. Misi mitatu yaitwa muna Machi. Vazofa baba Nzira misi mitatu yekwaye vamunoti muteuro wegore unoitwa kuSowera baba Nzira uko muna October. Vafa vabva zvakujeri, vakazofa vabva kujeri handi. Sowe muteuro weSowe wakachinjwa wakanga wakuitwa muna October nanhasi unoitwa muna October. Tinenge tichingoenda asi baba vangu vachingopikira kuti handidi kuti ubatwe pamusoro because vanozviziva kuti ndine mhepo yekumusha kwavo yandinofanira kunogadzwa pajira rambuya ivavo mai vavo neusekuru hunobuda pandiri because kana ndichisvikirwa ndinobuda futi tsvimbo yababa vangu. Saka vematare enyika ine kuti vazotambirana nemhepo kuti tifambe basa rekufukura mbuya inyaya idzo dzekushanyirwa netsoko ndibaba vangu piri vanobuda kumbudzi kwavakavigwa. Vaine futi chigombo chekuti mukoma waamai vedu anova ndiwo maiguru vedu ndiye akashandisa n'anga yemuMozambique kuzochekeresa munin'ina wake anova ndiye Rita. After Rita yatorwara asaina mai vake kuti vachienda kuRenews akazorwarawo 1985. Saka nguva yekupenga iyo yekurwara tinotaura hedu kuti munatsonzwisisa isu nyori kutaura kuti munhu anopenga kurwara asi tinoda kutsvaya kuti munzwisise nguva yavaipenga iyo vaikanga vari hurudza inotyisa kwana musana vachirima maigura vachita sei uku kuno mai vachirwara vachihwanda nechimwe chekuti ishambu dzavakarwa nemadzisekuru nesignature yavo chete wai vakasaina mai vachienda. Asi mai vangu inini hapana zvavaikwanisa vakakuita hospital yati mbuya vagarisa muchai ende vakasuma wani vakanyora matsamba 1983 kwamusina zvemafoni vakanyora matsamba vakadii ende iyo vaitya kunofesana nehama dzambuya because vakanga vari maovheti vaityisa mushure mekungewo zvinhu zvichiitika saizvozvo vaitozviziya kuburikidza futi kuti sei wazoda mubva kure uyu. Ivo zvavo mai vangu vakadiwa nababa vangu vari mvana vambozvara mwana wavo wekuhondo saRita watakataura ndiRita Chimbwido wekuimbwa naThomas Mapfumo akaenda kujeri 1977 akatongwa kuRotten Row uko nenyaya yavanoti unlawful entry yekuenda kwaishanda baba vedu vachinokomborena kuti baba vanogarira kuno kuBoyskay but mari vari kuya nehaina haikwane kumbawo zviri kufamba sei neikoko kuenda vakatadza kunonzwanana mukadzi wabhosi wababa wangu anova mukadzi varova murungu yeyo kurovana naye pamba pake wavasungwa. Ndo zvakaendesa Rita kuchera uri ukasha hwekunge akanga angogara ari munhu akanga amboenda kuhondo zvechiBwido zviya
ndo dare rakaita kuti rito yatongwe jeri. Atongwa jeri varungu vakamurwadzisa mai vangu nekuda kuti vaitoyamwisa mwana. Zvikanzwa kubve kumba kwako kuchitungizo kwainzi kuchiramba unyoko kuti zine kunyatsimbi dzimba idzi dzakazobudira kuzengeza kuchitungiza town center ndoko kwakabudira dzimba dzedu asi taikatanga chigara kuchiramba uyu ndiko kwavaibuda vachinosokosa uko vachiti ndinoda mari inokwana murume wangu ini ndongomona weekend anogara boys guy nenyaya kuti aibika ari penta achiita futi zvekugadhena saka ndo zvakaendesa Rita kuchiri. Asi iye akambenga aita nhoroondo yehondo yemwana wake kutanga waainaye vanova ndobhudhi vangu vanova ndo vatiri kutaura kuti pamonya yemoto yekumashure yatakataura tichazotara pambera kuti ndiye anopfuka ari kumbudzi ikoko nekuda kwokuti firo yake haana kufamba nezvakanaka muri mumbari panguva yairura nguva yainzi chipangano ichitungamirwa nana Jim kunaka nevamwe sisi vainzi opa sisi oripa vaiva vadhafu vaine ziso 1. Tichazozvibata futi izvi kuti muzive kuti seko mhepo dzichisumuka iye zvine zvinyika tinodaira accident andingangoti nematambudziko matimana enyika iyi yakaitika kukwekwe but kumashure tese tinoziva taiti zvaitoita kuti tuchinjana kuti bhazi rekumasvingo razouraya vanhu rekubhuriwe razouraya imhepo yezvine kwakanyara bhozi mhepo dzo dziri kunze kwenyika yedu kuti panzwisise but tichazozvitaura but nhasi navazombokupakulirai nyaya yatoda tiendere mberi yatoda tiendere mberi ndodaira kuti takataura kuti vaJoseph Chinotimba ngavaende kusowe vonosangana nesowe ravakabuditsira pfuti. Handifunga kuti panguva yekutumwa panguva yekampeni vakaudzwa kuti ndobuditsa pfuti. Mukubuditsa pfuti ikoko kwakaita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka because pakabva paita kunge paita kutangura kumanikidzwa kwemapostori ekwanzira kuwanikwa achienda kusowe nekuda kwekutya kwepfuti iya yakabudiswa navaChinotimba. Zvinova futi zvakasimudzwawo mhepo kudzinza ravo todaira kuti kubhoyera kwakabuda nyaya nechekuita nezvekuti Chinotimba kuchibuda nyaya yekunzi kwanika kupondwa kwekumurwe ikoko. Saka tinoda kuti vaone kuti ndo pakatadzwa ipapo. Hativamanikidzi havamanikidzwe ende ini ndiri kutaura kungotura. Ndakafamba nesowe semataura ndaita ende imwe nyaya ndinozikanwa nesowe yemwana iye akazowa ndinayo akazogara nguva yake yekutamba nhova zvinenge tovana kuti akutamba nhova mwana ane nyimbo akazotamba nhova yakanetsa futi kuvhara akasvika 3 years mwana iye achitamba nhova achigara akapfekedzwa heti. Ndaingoendera kusowe ikoko kunoyeresa mwana iye kungoneswa chipiyaniso chake mwana iye pachipande chake kuti raramo yake ivepo ikazosvika pakuvhara. Ndo ukama hwangu nemasowe iwowo pavakazosungwa baba Mzira vaingoshandira sowe takasiya tazvitaura izvozvo vaingoshandira sowe vari kuchikurubhi ikoko vatongwa jeri ravo ikoko vaingoshandira sowe nokuda kuti ngirozi yakati ndiwo mutumbi wandakada iwoyo ende ndiri kuziva zviri kuitika pane mutumbi wandakada wababa imimi simba yekunamata ende ivo mapostori kana makanovabvunza zvatinenge tichitaura pano pamhepo vane nguva yavaitotumira shoko kuti kuno nditumirewo maputi chikafu chemaputi kuikoko kwandiri kujeri zvekare mapostori rambai muchinamata rambai muchishinga kunamata musafunga kuti zvandakabviswa pashirai pakrau apo sowe harichafamba sowe riri kufamba ime rambai muchinamata. Ndinodairewo mapostori kana atori ari kuteerera tine nziyo dzakaimbwa kunzi kupona kuchengetedza mutemo rwiyo runoimbwa nezvekuita nenyika yenyu pachigaro chamambo chinoera zvine chekuita futi nenyika yenyu zvakare rwiyo rwechitatu rwandiri kutaura kuti rwekutanga kupona kuchengetedza mutemo rwechipiri pachigaro chamambo chinoera isiri rwiyo rwaNG Brown mundibatowo ipapo aiwa rwiyo rwekusowera kozoita rwechitatu baba inzwai kuchema kwengirosi zvinhu zvese izvozvo nziyo idzodzo dzine chekuita nenyika yenyu. Saka takuda tichidzokera parwiyo rwokuti baba inzwai kuchema kwengirozi. Ngirozi iri kutaurwa munhukadzi ingirozi munhukadzi. Saka takuda tichibata paya pakasungirirwa pakasungwa dhuku ratinoti musamari. Dhuku iri idhuku rakasungwa mai Shuvai Mahofa vauya futi nababa vaChinotimba vakapfeka suti yatakataura yeblack nebhutsi yavo yeblack down to top yese neshiti white. Mai Shuvai vakapfugamiswa kusowo vakasungwa dhuku rekuvhara mabraids ava anonzi curly weave yavakanga vanayo
musoro mavo nekuda kuti nesowe zvinhu izvo zvazviwirirane. Mhepo yengirozi inotaura kuti mumabreads ndo munowanda mhepo dzakaipa. Saka kana uchiuya kusowe nyange usati waturikwa, sowe rababanzira harine kuti wakaturikwa maoko unobatsira munhu wese. Tese tinoyeuka kuti kana ivo vaimbi vanonzi vaLeonard Dembwa vakarwarisa vakauyawo kusowe ipapo vachizonwa muteuro wourwere vakaiswa pajira. Kuiswa pajira wafane stretcher bit ukuthi madzibaba 4 mwana bata kone bata kone bata kone bata kona. Ini ndaivaonawo pandaiuyaona Rita nekupengeswa kwakaitwa nedzinza rekwana mai yake pachizopindira mukomo wake kutora advantage yekuti akaromberawo kuti aitewo hurudza aite mari. Ini ndaendoona mai vangu mbiya 1 iyoyo inenge ichinodirwa mvura ine matombo imomo nejira tsvuku inodirwa mvura ichitena. Mupostori anenge akabata mbiya. Kana kuri vakadzi varwere vanopera vese kunwa yoenda kunotanga kuvarume. Kana yatanga kuvarume inopera ikoko yoenda kuvakadzi inenge ichikoterwa kuwedzera mvura mumbiya tichinwa zvakafanana. Kune treatment yatikatotaura tichiti treatment but ndo miteuro yacho 4 inowanikwa pabanzira inopindira nezviga zvako zvawaendera. Kana uchida weuchiko unosumuka iwewe vanotodaidzira ka1 veuchiko sumukai varume nevakadzi zvichora kuti hapana anoenda kuuchiko ari mukadzi kana murume asina wacho. Munofanira kunge mutori couple sezvinongoitwa mumachechi ana men of God. Munotoendawo pauchiko muri couple. Murume wako unongoziva pamapostori asumuka ava veuchiko vada kuuchiko kuti vaite mbereko. Iwewe nemukadzi unongozivawo kuti wangu murume mopinda mese pachini program yenyu. Vakadzi madzimai kwavo varume kwavo. Kana uri urwere panyama varume vanopindawo kwavo vakadzi kwavo asi mbiya 4 ndo dzinoshanda kubabanzira. Vanotanga kupai muteuro wemvura vozokupai cooking oil yakaboiliswa kuti hapana anotaura kuti kurutsa. Wakaona kuti munana uchiswa spoon mukanwa yecooking oil utoriwo nemhepo yako isingadezve ipapo vanenge vakutoziva kuti pane zvekuitika kwauri. Mumwe muteuro wechitatu munopiwa malemon. Wechi4 iuchi. Zvese izvozvo zvinoiswa mumbiya. Mbiya dzinenge ichitaura maclay pots dzinenge dzakaumbwa dzemapostori munodzisiya. Saka sowe irori ratiri kutaura isowe rakadiwa nengirozi yenyika ineyi. Isusu kana vachitaura nesu paipo vanenge vachitaura kuti ngirozi iyoyo yakavhenekera vakarwira nyika inoyi kuti izowana rugare ruripo nhasi independence yeZimbabwe. Ngirozi iyoyo ndo yakabudikira kuJohani Masowe wechishanu wakabanzira. Aka sowe rababanzira inini ndinoripupura kuti isowe rakandibatsira ena andamboshamiswa kunzwa kunzi rinofamba nenyika inoyi vachiwanikwa vachingoti masowe kubanzira anowanikwa kuNational Sports Stadium. Ichokwadi zvinokodzera kuti vawanikwe ikoko. Vanowanikwa futi vari kuHeroes panovigwa mufi. Ichokwadi zvinokodzera kuti vawanikwe vari ikoko. Saka kana vakauyirwa nemagovernment officials paitonga baba vaMugabe kuti vapinde tinoziva kuti vaida kuti vafambe nezvenyika kuti vazovhota. Asi zvatisina kunge takaziva ndezvekuti kunzi munhu unzi wamupostori unenge watosiya nezvenyika. Zvenyika zvinobatisa kubvira zvepolitics izvozvo nemagariro avo. Kana waidhakwa waita zvawaita hausisiri wenyika wawengirozi wemasowe. Kana pakutofa unotovigwa futi zvechipostori. Saka nekuda kwokuti zvinhu zvaidiwa ndosaka tichaura kuti havana kuzviramba mapostori kufamba sevanhu vanga vasvikirwa kunzi vazvite. Vakatambirwa magovernment officials ava kuti tinouya kwamunoda kuti tiuya hatirambe. Asi ngirozi yavo kumasowe yakavhura yazotaura kuti hapana anofamba kuenda kwese ikoko. Ungava kunoviga mufi kuHeroes, ungava kunoenda kuNational Sports angava maindependence. Usina kuti angovanosvika kuenda kunoyereswa muSangano unotanga wanopfuura pagomo irore babanzira ndati ndakatanga kuteera soera 1994 vasati vakwa vari vakatanga vari ku ground rekudzimba dzekuti kana chena kunonzi kuSeke Teachers College kunenge kunonzi kuUnity M mugwagwa unozonoonekwa wakwenda kunana Ziko Dema ndokwa vakatangira ndokwatakatanga kuenda ndokwandakatanga kusvikirwa ikoko kuti mapostori ese ebheire ese ramunoona vachinozadza kuNational School vazondiziva ini ndakabudirwa ikoko nechirudzi chikwababa vangu kuMalawi dziri tsvimbo dzekuMalawi naivo mbuya vakandibata zvokuti mapostori ese anondiziva kuti mukadzi uyu aiti kana abatwa nemhepo iyoyo ihonzo ndinosimba zvokuti ndoshaidza kuti simba iro ndiriwana kupi ndichitiza
vachindimhanyisa mapostori esaya vanotozviziva. Ndisu nekufamba kwenguva taizowanikwa tichinonoka kubva kumasowe masaturdays kana maiona mutaundi muchizara mapostori vanenge vatangana nematare edu kana netsvimbo 4 make sure dzese dzichabuda dzichitaura. Saka vanenge vachiteera vakabata chipiyaniso vachipindura nepanopindwa. Ini ndeo pandakatoziva kuti ndakanga nditori nemhepo yaitobuda pandiri ichideclare kuti abate vana ivavo kana akatoita imba haaite imba iyoyo nekuda kwezvinhu zviri paari mumwe munhu angade kuti ndaizvozviziva se ndaizoudzwoka mhepo yayabuda yaenda kuti ndozviripo. Saka 1994 ndichiteverana neSowe kusvika ndazozvara mwana wangu ndaiteerana neSowe. Mwana wangu azotamba nhova for 3 years ndaiteerana neSowe ndichida kuti awanikwa achibatsirwa nekuda kwokuti ndaiziva kuti zviri pandiri ndezvechivanhu. Saka ini ndifambe nezvechivanhu zvakatokanganiswa kudhara ndinonokochekerwa bheta ndiende hangu neSowe ende ikoko ndokwa ndaende zvisina kunobudisa mari ende zvishuwa ndotenda ndakabata mwana. Saka Sowe rakabanzira riyari musarishori vakawanda vakapfuma mazviri nekuda kuti transport dzaikwira vese inobatsirwa ikoko vachiteera Sowe vakatobatsira vanhu vakawanda vetransport because dzaikwira mabhazi akasiyana siyana ani munhu enzvana chawasa nevese vese zvamungatongozivawo. Saka Sowe riyari ndo rakanga riine ngirozi nanhasi riine ngirozi. Ndosaka richinzi Sowe rekutanga muAfrica rinotungamirwa nemutumbi ababa Godfrey Nzira. Kana magarwa nemhepo iyi inonzi Julian Frisanta ndo ngirozi, mhepo yengirozi inoshanda ipo paipa. Iyo vanenge vakunzi madzibaba Pageling. Nyangwe vakafa apasati pane munhu pandakapedzisira kufamba nako Sowe apasati pane munhu anonzi uyu ndiye akagadzwa akamira replacement yaiyo nekufa kwavakaita pakuninzwisise ipapo nyika. Asi pane vanofambisa Sowe vaimbiri vemweya nevanoturika iwo machira anowanikwa ari paSowe. Jira dzvuku rine macross white paunopfuura patinoti pandasa panova ndo patakataura kuti nanhasi nyangwe vadanwe kupi mapostori anotomukira kumaSowe makusensense zvinoita munhu wese kuenda ikoko. Nekufamba kwenguva mwana wangu mwana wokuti akura awe kuchikoro zvakanetsa futi kuti mwana yeye akwanise kuwanikwa zvatinoti academic kugona. Akakura muspecial school ndo disability wemwana wangu kuti kana makamuona mwana wangu ane disability wemusoro outlook yake mwana wokuti unotoramba kuti mwana idisability musoro imomo nekuda kwenduva yakasvika 3 years ichitamba aiwanikwa achongane maburi-buri muzvisasa dziri nyoka dzemhepo dzaitumwa nemukoma wamai vangu kuzomukodobora iri shaisana yaiwanikwa namukoma wamai vangu nekuda kuti vaizviziva mukoma wamai vangu kuti mai vangu inini ndigotwe mumhuri mavo ndiyo vaifamba matare namai vavo sezvakuita nhasi vamwana vanoburirwa nemudzimu yanamai vavo vamwe vanotonoitsvaga nekuziva kuti mai vangu vakangwa nemudzimu nekuda kuti vamwe vakutononge mazuva nezvematare zviri kubhadhara kana zvinoshandisira anonoitsvaga. Saka hatishandiswe nazvo kudai kutiwo zvakagara futi zviriko kuti mumwe munhu anonopamba mutsvimbo yemunhu nemudzimu kuita yake uri mukanya for example uri mukanya kana kuti mhofu kana kuti nyati unoshanda kana nemanjenjeche zviriko izvo. Saka kune vamwe vasingati vanotoda kutotora humudzinza rake kuti zviri nani ndipambe zvedzinza zvemudanga redu vazoziva kuti handisuda kuti mai vangu handahungukama navo ndiri mwana wababa paropa handi dzinza ndinonzi dzinza ndamai nababa ibaba naamai. Asi anenge kuti ndaiti mai vangu vaita zvemashavi hazviite kuti mudzimu waishanda pana mai vangu ushande nehanzvadzi nemwana wehanzvadzi yamai vangu vanova sekuru amai vako ivo hanzvadzi yavo chana chaihanzvadzi yamai vako woti Jehovha tandida kuti zviitwe ndaiti mai vangu vakazvara inini ndofenge maitirwo azvakaitwa. Saka mai gura vaida kutamba tsvimbo yamai vavo muchangani asi ivo baba vavo vasiri muchangani baba vavo vari wekumasvingo hanzi. Naizvozvo vakapokana nemadzisekuru kuti haungatambi tsvimbo iyoyo mwana wemukuwasha. Ndo zvimwe zvakavaitisa futi shungu kuti ivo mai guru ndo zvavakaita vakanga vatozvibata ndo zvakarwarisa mbuya zvaikuenda kumatare izvo zvikuda kunogadzirwa tsvimbo yaamai vake avo anogadzirwa mhepo yakashata zvichibva zvaita kuti vakamugadzirira vashanyire mbuya vava mbuya vakuzofira kumbare vakambenge vatombochengetwa
kwana musana uko kunonzi kwanyava uko nemuvhana wavo uyu pavana vavo 4 vakazvara vakomana vaviri vasikana vaviri. Mukomana wekutanga nemusikana ndivo maiguru kweta mukomana kwozoita Rita ndiye aiva gurutwe. Saka varuromba uko vakwadzisa mai vavo vachishandisa n'anga dzekuMozambique. Vakuru vezviguri akazosarenda mai kumunina wake kuno kuHarare achiti Rita uya kuno kuzotora mai vakurwarisa atichazvikwanisa. Izvo zvinhu zvaakanga abata. Ivo mbuya vakatofa vachitoziziva kuti ndiri kurwiswa nzvimbo yangu. Ivo madzisekuru hanzvadzi dzambuya vaizviona pavaiudzwa chinyorwa tsamba kuti mai vanorwara ivo vachiti munobateiko navo Harare, kunyange vakasibva kumusha kwavo ikoko nekuda kwekutiza hondo pamusha paitataura kuti panga paakuzikanwa. Ndo zvakaita kuti vabve kunana Chipinge nekunana Zaka vachizonofira kuva mvana dzavo vanova ivo maiguru vachizonogara namaiguru iko kunana Masviko kunana Musana. Ivo vakanga vachifanira kunge vachiramba vari kunana Chipinge nekunana Zaka nekuda kwekuti murume wavo vanova ndosekuru vakanga vari kuMasvingo. Saka akataka kutaura tiri kuti amai vangu baba vavo vaiva vekuMasvingo, mai vavo vari muChangani. Ndo kuzamu rangu amai kwaamai vangu, asi nokuda kuti pakatadzwa. Saka pakaita kunge vana vemukwasha wekuMasvingo atonga tsvimbo yeMachangani nekuda kutora tsvimbo kuda kuitamba nekuda kuti vaiziva kuti tsvimbo yamai vavo ndeyehurudza. Vakanga vari hurudza vari vemachembere emvura. Ende ivo padare nanhasi kutaurwa vanototaura kuti ndinokutendai venyika ino nekuzondifukura. Ndaiva netsutsumo kwemakore 40 ndiri kuWarren Hills. Ivhu reWarren Hills rakashazhirwa. Kana vachiti kushazhirwa vataura kuti rino zvarinoitwa zvisiri izvo. Plazi kwakawanda varudzi vanowanikwa ikoko. Tese tinongoziva kuti kunewo kumakuva kunoiko vanonzi maMoslem, kune vanonzi vane. Saka ndaida pamusha wangu pandisingavhenganiswe. Ende zvekare chikaranga changu ndaichiitira pasi penyika kunana Chipinge ikoko nekunana Masvingo ndokwandaizikanwa nebasa rangu. Ndiri wekwaIshe Bota, sabhuku wangu ari Gachiti muWard 30. Saka ndaigozorashwa uko sei. Ndosaka ndakazodzoka ndichizofukira vedzinza rangu, hanzvadzi dzangu dzakapera kufa. Vana vavo ndo vari pamamisha pehanzvadzi dzambuya zvizukuru ndove vamwe vatakazobatana mubasa rekuvafukura kuti vazowanikwa vari ikoko. Saka vari kuti ivo mbuya muchaona zvakanaka kana mvura dzainaya muno muchitaura chingezi chenyu ichocho chirungu chenyu ichocho chevasina mabvi kuti makaona mvura yanaya yoparadza zvirimwa, mukaona zvirimwa zvichifa. Itsutsumo yangu pa40 years dzangu ndiri kuWarren Hills, itsutsumo yangu. Saka ndoda kuti muzive kuti chichaitika munyika muno nguva yaitonga baba vaMugabe. Ivo vachitaura kuti baba vaMugabe ndinovatora semwana watakada kuti atonge nyika. Asi tinozovataura kuti vakazofamba nzira dzaMozisi. Mozisi akafa atadzira Mwari pazvibutu. Izvo zvekuva nepride achinyepera vana vaIsraeri kuti ndiye abudisa mvura, iye asiriye. Kozoya pekutanga kutadza kwaakaita kutadza kwokuti akatadza mushure mekunge mukoma wake iye Aroni atadza. Anzi Mozisi agare mugomo, Mwari vachitaura naye vachizomuti chidzika pasi, wakabata matombo maviri akanyorwa mitemo iripo, 2 flat stones dzine mitemo waMwari. Vakanokanuka vaMozisi kubva mugomoko vachisvika vana vaIsraeri vane utungamiri hwanga wana Aroni achivaudza kuti ngativake chiumbwa chemhuri golden calf. Achivanokanuka ivanopwanya matombo aya nemitemo. Asi Mwari vakamuregera vachiti atadza nekukanuka. Asi zvakonzeswa nani? naAroni. Aroni angasingafanira kuti goridhe rese ma-earrings akapfekwa nevanhu egold ngativake chigolden calf. But Mwari nekuda kuti vanoita kuda kwavo vakabva vati nguva yecelebration fanana nebirthday vazobudisa Mozisi. Mozisi akamukanuka zvikaperazvo akazotungamira vana vaIsraeri vakunetsikana vachinzi vaende kuKenani nemvura. Akanzi naMwari, iwewe Mozisi unganza vana vaIsraeri urove ibwe ratinoti pachirungu kune tsvimbo yako stick, zviite kuti vana havawane mvura. Ochivataura ndavapa mvura, iye haana kuvataura. Ndipo pavakazopesana. Mwari vachibva kuti anchada kunzwa nyaya yekuti uchaenda kuKenani. Uchaenda kuKenani, chikwira gomo iwewe uone kunaka kwakaita beautiful Kenani, uione. Kana waiona woiziva, anchada kunzwa nyaya yekuti uchaenda navo, uchaenda navo
waiziva Kenani chitora Joshua uyu uchimuendesa pamberi pevana vaIsraeri kuti ndiye ave leader wenyu mutsva wokuti imi mushiendera mberi. Saka achikwira mugomo. Saka akazonokwira mugomo after atoisa iye Joshua pamberi pevana vaIsraeri ndiye mambo wechipiri. Kukwira kwakaita mugomo akanofa andi. Kuti Moses akatoziva kuti apesana naMwari, hapasina kuirana kwashata naMwari, saka akafa. Asi akasiya aisa Joshua. Joshua achibva ndichienderera mberi unozondisvitsira vana vaIsraeri kuKenani zvinova ndozviripo. Saka Moses ava kana takutaura zvenyika ino tiri kuti Zimbabwe is an Israel. Muri maIsraelites. Zvamuri maIsraelites Moses ndo vaiva vaMugabe. VaMugabe vakapesana nengirozi yaMwari yatikuti ndo yakavhenekera nyika ino yenguva imperialism, nguva yecolonial rule kuti muzowana kuzvitonga kuzero pachizodzikiswa mureza wevarungu kuchikwidzo wenyu imi weZimbabwe. Mwari vakanga vaona zvaitwa nababa vaMugabe. Saka vaMugabe kana takutaura isusu tiri kuti vaiva vakamira saMozisi, asi vane zvavakazotadza zvakaonekwa nengirozi yaMwari. Vachitongwa nemutemo wokuti zvavakareva vanhu musi wa18 April 1980 kuti aiswe yako iyi yaifamba takudzokera paswera pabanzira kupona kuchengetedza mutemo 10 commandments. Pa10 commandments tese tinodziziva: do not lie, do not steal, do not kill, etc etc zvichiendera mberi. Panguva yatendakapiwa kuti taure dare tingeda kukata nyaya idzi because dare rakakura, kune vanenge vachida kuzopindura pakuti asi hatiregezi kutaura dare. Toda kuti mugare makaziva kuti gore rine richapera muchinzwa mashoko edare rineri kuti muzive zvinhu zvamamusingaoni zvisingazivi. Pataizoona nguva yababa vaMugabe vachitonga nyika, tichiona kunzwanzi mombe dzinokungofa, zvipfuyo zviri kungofa, kumombe kumaitaura zvema-anthrax nema-foot and mouth, kumombe kuhuku kumuchitaura zvema-Newcastle. Zvakangofanana neminana yaitirwa Faro naMwari panguva yaiti siyai vana vaIsraeri vangu vamuvasiye vaende, achiramba but akazovarilisa vanavo after punishment yechiteni. Ngirozi yaMwari vatuma ivo Mwari yakuuraya firstborn yemaEgyptians nekuzvipfuyo zvavo, akazovasunungura. Avasunungura vakuenda, akazovateera andi akurwadziwa kuti nhapwa dzangu sei dzakuenda, sai vanhu vaindivakira mapyramids nekuchengeta iye Faro zvaaida. Akavateera, pakuvateera paakaita nevawo chariots ake hazvina kunobuda zvakanaka, akazonofa muRed Sea handi. Saka tiri kutaura kuti baba vaMugabe kutonga kwavaita nekukura kwavaita vane zvavakatadza. Hapana asingatadzi, musashamiso toda kubudira pachena Zimbabwe. Hapana asingatadzi, no one is perfect, but pane kutadza kwakatadzisa Mwari kuti vacharamba vachada baba vaMugabe munyika ino kuti varambe vane leadership yokutonga nyika ino. Sei ndichitaura izvozvo? Dai Mwari vaida kuti baba vaMugabe varambe vachitonga nyika ineyi vasina kutsamwisa Mwari pamabasa aitwa naivowo, tofunga kana second republic iripo yakafamba nababa vaMnangagwa haibudira pa 2017 November movement yakaitwa kuZimbabwe nekuZimbabwe grounds. Zvairambwa izvozvo, zvaibuda because vaida kuti baba vaMugabe vafe poso yanouya. Sasi nekuda kuti baba vaMugabe vakanga vatariswa nengirozi kuti hazvichaenderana aiswe yavakataura paindependence ya1980 18 April. Rarara riri bira reindependence 17 Eve yeindependence. Pakanga pane Bible paye anti. Saka nematongera vakazenge vakuita zvakanga zvisasanakidza Mwari. Saka tiri kutaura kuti nhasi baba vaMnangagwa pa Second Republic vakaiswa nengirozi iyoyo yakafanana yakaita kuti baba vataura kuti aiswe vaMugabe anti. Hazvireve kuti kutaura kwatiri kuita pano hapana asingatadzi. Pa Second Republic ina baba vaMugabe, ina baba vaMnangagwa vakauya mushure pakanga pane chigaro chaigara baba vaMugabe. Chatataura kuti tine suyo chigaro chamambo chinoyera. Ipo pachigaro pana baba vaMnangagwa ipapo chinoyera chigaro chiya. Saka ndiri kutaura kuti ngirozi yenyika ino ndo inoziva munhu anotonga nyika ino. Kumashure ndosaka takataura kuti Solomoni akazotonga asina uchenjera, akaukumbira, akaupiwa, akatonga,
akazopedzera futi atsamwisa Mwari akuda kurora vakadzi vakawanda umanaisa zvese izvo takazvitaura ndosaka tichitaura futi kuti Chamisa akafanana naSolomoni sei tichitaura takada kufanana naSolomoni achatonga nguva yake kana yaita sei yakwana saka nyika ndeyekuisirana tsvimbo azvizvokuti wakangwarisa kana kuti unoziva unokwanisa kuda kuita zvaunoda asi azvizobuda kana ngirozi nematemana mhondoro nzimu yeZimbabwe kana yadaira unotunga ndosaka ndadzokera paipo kuti Second Republic yakauya yakaitwa 2017 zvakanga zvabvumirwa nengirozi nemidzimu yenyika yakatungamira nguva yehondo kuti baba vaMugabe vazonzi ndovakutunga zvakare zvakanga zvabvumirwa idare saka nisho ndikuti baba vaMnangagwa vakauya through dare zvichibata ngirozi yaMwari nemidzimu yenyika kuti vawanikwe vari nhasi pavari saka vanokodzera kuramba vachitonga nyika ine panguva yavo zvichienderana nemaziso enyika nekuti nyika ine vanoitonga ndo vana vakarara panyadzonya nepachimoyo vatiri kutaura vatiri kuti ndo pakubuda zita rekuti mbuya nehanda murodhi yaSamura Machel paiswe mbuya Ngwenya vana vakarara kuMozambique uko vapfurwa vana mitumbi yavo yakadyiwa nemhepo mabasa akaipa erima varoyi nezvikwambo zvavo nen'anga nezvikwambo zvavo zvinhu zvavanoshandisa pakuroya vakanopinda hazvinei kuti vakaslabwa paipa kuchinyara kwataiona vamandi chimene vachitungamira kunoona vanhu kwaipa vakanodya vana vaya pamusoro pekuvadya vasara maskeleton nyoka dzemhepo dzine n'anga dzinoromba vanodzituma kunopindepo pasi panopindwa pai kana muroyi achikwanisa kupinda kana nyangwe nepakiho kana nemadziro vanomupinda imomo vachinotora maskeleton iwandi varikugadzirwa misoro yemagora yakurombeswa nhasi yakuita muone zvamuri kuona zvikuitika munyika muno saka vanganakirwe here mbuya nehanda vachiziva kuti vana vavo venyika ino varere kuchimoyo kunze kwenyika ino yeZimbabwe vari kuparara saizvozvo voparara paflesh yemutumbi yavo vozoparara futi pamaskeleton kuri kunzi ndomubvunzo wandombozvibvunza kana mhepo itaura nembuya kuti saka isu mbuya sisakaenda kunofukunura kuzi slabhu rese reati hatione kana chinhu imwe nganzi rangovhu ipo kaya saka naizvozvo tiri kuti Second Republic iripo iyi yakauya zvabvumirana nevakaenda mhepo yakabvuma kuti baba vaMugabe vazogadzwa ichitungamira vana vakatsunungura nyika panguva yeimperialism ndofuti mhepo yakatambira Second Republic saka tiri kuti mutsvairo ndasaka kudzokera panyaya mutsvairo wakaintroduced nababa vaMnangagwa we12 mafriday every Friday yemwedzi woga woga Friday yekutanga yemwedzi woga woga sezvo toziva kuti kalenda ne12 mwedzi saka meaning 12 mafriday zvakabvumirwa figa yekuti 12 panguva yaJoshua akuyambuka nevana vaIsraelites pakashanda futi figa ina 12 pane matombo akanzi nongai musati mayambuka imomo mozoenda nawo kuna Agadza pamuchazorara marepo aki yakatakurwa 12 ifiga yakakosha saka zvinhu izvozvo hazvina kungoya zvega sei rakazouya futi iri Friday kunzi every Friday rakadunzi Monday topatikudzokera futi kusowe Juran Frisanta mhepo inoshanda pamutumbi wababanzira vachizonzi Pechnik iri yaJohani wechishanu wemasowe topatikudzokera futi kuti muone futi kunaka kwazvo kuti runyararo yepeace inowanikwa paflag yeZimbabwe pane sign white andika maishu vaimahofa vari paEuros vakaiswa dhuku muSamaria inova ndo pati yegemens munhu wemukadzi pasowe rababanzira unopfeka gemens wapfeka gemens wosunga band ratinoti band rekusungisa gemens wozoisa jira ichirimerera pamusoro wozoisa dhuku and kumadzibaba unoipfeka futi gemens ratinoti robe pachirungu woisa futi jira richiremerera pamusoro wobatwa kana tsvimbo kana kusabata tsvimbo ndo ataya yengirozi yakatungamira zvinhu zvese zvenyika ino kubva kuvarungu pavachidzikisirwa mureza wavo uchisowe mwana womunhu mutema ndosaka uchiti wakaendawo kana kusowero unonzwa mhari dzokunzi chino chipatara chemwana womunhu mutema chinorwira mwana womunhu mutema muzvinhu zvechikaranga izvozvi zvemidzimu
zvekuti unowanikwa iwe upenyu hwako uri right pamutumbi but zvinhu zvako zvakasungwa kusungirwa life ndo zvinopedzwa ikoko pambiya 4 unge uchiteedzera zvinodiwa usingasanganise miteuro. Hakuna ataye kwababa nzira inopfekwa zvekuti isowe rakudhaiwa blue zvakonekwa kunge purple. Ndive vari kuitawo zvenguo tsvuku vari kuteera matsimba engirosi iyoyo. Saka nhasi taakuchiti Moses akanokumbirira vana vaIsraeri kuna Farao tinoda kuti vana vaIsraeri varambe vachienderera mberi mukumbonamatawo vachimbosiyiswawo kushanda but Farao akazviramba. Saka taakudzoka paya kuti pakauya baba vaJoseph Chinotimba kuzokumbira vana vemapostori ekwasowe kwanzira kuti vapinde mune zvematongerwo enyika. Hapana pavaizviramba nekuda kwokuti kuti vazonamata vakunamata munyika yakapiwa freedom naiyo vari kuitonga vamugabeka yarwirwa nyika iyo vachizogadzwa vari president nyika. Saka vanogozoramba sei? Ndosaka ngirozi yakapindura ichiti munoteerera zvataurwa zvacho asi nemutemo wekutanga masvika kusowe nekuda kwokuti tikakuti musaende taakuita kunge taakuramba kuteerera zvatanzi tiite taakuita kunge tiri kutonga hurumende kwete. Todzosera kuti paya pandataura kuti kana waenda kuRome ita zvekuRome pataizoona ana baba vaIgnatius Chombo vachinopfeka masutu avo but pamusoro pesutu vaine type painenge paine gemenzi ipapo kwanga kuri kushaisha. Vaifanira kukumura masutu avo iwa wona asopfekawo gemenzi iroro nekuda kuti gemenzi harisire kutamba naro rinoyereswa. Unonomwa munhu atinoti kuyeresa gemenzi ndo panogara ngirozi nekuda kwokuti maane satanism munyika muno machechi ari kushanda nemakodo aya atiri kutaura ekunyadzonyaya zvakuti vanhu masowe ekwanzira vakangopedza sowe vari mujuraho yavo iyoiyo. Sowe rero rakatotanga ndanga ndatove ikoko sezvo ndakutaura ndaikatangira vachiri kwaseke kwaTeachers College tayambuka seke Teachers College kudzimba dzinenge dzinonzi ana unit M ndokatangira sowe kubanzira ndakanga ndichakutove ikoko 1994 ndichiteera kuti ndibate mwana. Saka pavakazoshifta kuenda kwatinoti kutangi kuchinotanga kudyarwa miti yese iripo takanga tatove ikokowo. Asi ndisu taiti kana tatanga kubatsirwa tinozobatsirwa late nekuda kuti kana tichiteerwa nemwerima iyo yokusungirwa upenyu yaitotumirwa futi kwatiriwo usiku. Saka matare edu masowe edu isusu taizovapindirwa kumalate tisitaizowanikwa chiwanikwa mutaundi chakuya late kuya kumba takukwira mabhazi ekudzoka kumba tichibva kunana seke topindiwo mutaundi tokwirawo mbare toenda nekuti tanga tine matare makuru ekupambwa zvedzinza. Saka tiri kuti nhasi hakuna munhu wekuti anofanirwa kuwanikwa achiukira baba vamunangagwa neutongi hwavainawo nekuda kwokuti ini zvandiri pano ndiri kutaura ndiri mwana waRita Chimgwido akafa 24 years ari murwere wepfungwa. Haana kunoendawo kunoclaimowo zvouchimgwido hwake handi nekuda kwemasituation anga aripo. Zvakare mbuya ava vakafa 1983 nyika yane 3 years yatongwa kududzira kuti nguva yakasungwa Rita fodya ndo yava hondo yavo ndosikamuona kufodya dzebutedzi kune dzehondo kune zvaiva zvavo mbuya vachirwira nyaya yetsutsuma kuti semunhu muchena. Mwana wangu ari kujeri kuchikurubhi akaenda kujeri ane vana vake vaviri anovaini ndini dangwe racho raRita asi baba wangu ari mubva kure akadiwa nababa wangu Rita. Rita ndimai vangu tochinzwana nechete asi paakatokwa jeri takaenda navo kujeri dho isusu takazonogara kunonzi kuchinyaradzo. Rita ari kuchikurubhi achiyamisa mwana wake wa1976 anova ndiye mwana wechitu hanzvadzi yangu akasiyeiswa mukaka. Rita achitorwa achiendeswa kuchikurubhi murotondo rwatongwa mwana anoyamwawo ineni because pakasungwa mavedu tanga tese tiri vatatu Belvedere muna Denbigh zvandakataura. Saka ndo pakanyanyonetsa kurwadzwiwa kwambuya kutuma kuvenga kwavanoita zvinhu zvese zvevachena kana nanhasi vanogara vakataura kuti handiri kukuona iwewo uchisimira kupfeka zvinhu zvekuti. Inini musoro wangu ndichifamba dare ravo kuzofukura ndaipfeka hete white chifambira runyararo kuti mbuya vafukurwe vaite runyararo munyika muno vasaramba vachiita minana yekupfuka vachiuyawo kubasa kwangu setsoko zvichitsvagwa kuti zvigo zviri kuitika ndichizoendeswa kumatare inyaya yavo kuti tive vazofukurwa. Ndaakupfeka hete yeblack kuti muone kuti mudzimu jira reblack newhite zvikasanganiswa kuti remudzimu but rakasvibiswa ndo pakanobviswa black pachibva paneswa blue.
kutenda ngirozi because ngirozi yekusora mabanzira ndo kwandakatanga kubudirwa chimba nanzi zvisiya una munhu anokwanisa kuzviita tasadare ramai vako murwere ndo zvaizotuma nditakure mai chelo navo kwasoro vachinoombia tataura yeurwere tichitoonwa ana madzibaba Nicholas Zakaria vatava kumbonzwa vanzi vanga vakwana magaya vachitobatombia itsotso vachitipa zvisinei sedare tinoda kuchendere mberi takudzoka takataura kuti mai Shuai Mahofa vapfekedzwa muSamaria tukwiro isai nekuti munyika mune runyararo asi takada kutangisa hondo dzega dzekuda kuukirana kuti sei tisiri kuwaniswa zvatisiri kuwaniswa isi maovhesi akasarira paselection yababa vamunanga vamugabe taane second cup sei tiri kushakwa rega tiukirane tikutosumudza mhepo imbona yemaexample pamunoita makampeni enyaya mukatadza kunzwanana unzikana pati yakati vazosangana pati yakati totadza kunzwanana mhepo dzakatotsamwa kudhara kufu hapana mhepo dzinotsamwa kuvhu dzinodarika dziri kunze kwenyika kuti hauna kuuya kuvhu reZimbabwe iwe wakafira kunze kwenyika wonovigwa semavigiro akaitwa vari kuchimoyo kuti isi tozotangisa hondo kuno kunze kuti sei tisiri kupiwa zvatisiri kuda kupiwa hatifanira kuita hondo tofanira kugara murudo toonesana kwapawo apa matikanganawo apo tozviziva kuti kwakaitwa vetting towards maelection a2023 mahovhisi achivhetwa iko kumaZimbabwe grounds kunoyera kakuZimbabwe ground kunoziya kuZimbabwe ambuya vakaonekwa futi February gorini takataura paya takagara gachedu chemeeting yedu yekuti takasarudzwa nemhepo kutsvaira makuva tosaka kuti makuva asawanikwe achiita kunge kutoilet fange pambare parufaro pano vanhu pakaitwa independence tosaka achitaura kuti hakuna imwe city ishaiswa statue yambuya nehata inoiswa ipapo pairi ipapo ndo pakadiwa nemhepo iti takatsimirana kuti ndo pavaiwanikwa vari asi chinjai chete migwagwa semunhukadzi anodo kuwadzana achichairawo nyika yake nevanhukadzi be yake patoda kuti Samora Machel aitwe ngwenya ende Samora Machel ariye anova futi aitonga nyika yakarara vana venyu vari kutorwa misoro yavo amaskeleton achigadzirwa zvakuzoita tione minana yakasiyana siyana nyika ine is a beautiful country saka naizvozvo toda kuti muchireva muchiziva kuti inini ndiriyo kuMalawi it's a warm heart of Africa munozviziva Malawi it's a warm heart of Africa ndosaka tinoda kuonesana kuti love your neighbor kana piri uyu achisangana nambuya vake mbuya mafambiseni sezvo vakanga vakavigwa zvakafanana namapopa vakazopatana vakatoonesana vega kuti zvauri mukwasha wakaenda wopopa nemutauro baba vangu vakaenda popa nemutauro noti kuti pakashayiwa pakaita lack of communication yekuziva kuti baba vafa semunhu akanga azofa 2004 vasasashanda vakazoendawo kwavakanonomodoro vakabva vanodonhwa ikoko vanofa baba pashayikwa communication panguva yacho iyoyo ichibva yazowanikwa vachitonzi vatovigwa musi wa3 September vatovigwa saka tiri kutaura kuti ndinofanira kuenda kumusha sekubuda kwandakaitwa padare ra2019 kuti ndibude kuenda kumusha ndo zvinoita kuti muvaone vachifamba munomu soko inofamba munomu ndi baba vangu vada kuti culture yavo iitwe asi zvisinei kuMalawi ndakaenda 2008 vakanodanwa zita ravo mhepo yavo vakadanwa asi still hatisatapedza iko ticharipinda dare iroro nehondo yekutsamwa kwavo kwavakaita kuti pakagadzirwa mai vedu nemukomo wandataura takaromba akabva atigadzirisa nesuwo isusu vana achigadzirisa mai vedu vachiuraya huku yavo vachiita zvemazvigure vachivanwisa huku ropa rehuku nekuvageza nemishonga vachizotora hembe idzodzo ari maiguru achiita sacrifice yekuchekeresa zvaiva zvayanzi nevana vacho vakabva vaitwawo zvimwe chete saka muchiona munyika muno mune moto unobuda paMalawi nekukondemwa kwenyika yenyu yeZimbabwe yakakondemwa paMalawi nekuda kwetsvimbo ava maiguru vaifanira kungorombesa munina wavo urombwa vasingatigezese isu vana vapiri idare rehondo riripo reropa hautonge vana vangu ndo mabudo anotapiri ndosaka uchiona akauya kumatapi kublock 4 isusu tigara mublock 5 pamahosteri maviri akatsvaya akagara musi weMonday chipiri chitatu achienda munhu kana kusowe kwanzira iko achizonorambidzwa ini kuti ndisapikire vanotouyo vachitoitore tsoko inotofambawo kunotonzi vakadzi vanoenda kwavo varume kwavo kunoiswa mabhegi vachitopinda ikoko vanochengeta mabhegi ndo vaikatoitandanisa
second visit, third visit ndiyo tichataura kwa izvozvo zveikoko ngatipedze here nyika apa patiri kuda kuti tinatsonesana ndepekuti baba Joseph Chinotimba ngava vakanzwa kuti takati kubudisa kwamakaita pfuti kuyakwe kuri kuvhara panoitwa magani panoitwa kuonekana nemufi kuHeroes avigwa andikapanoridzwa pfuti adzisi kusvika kumadziteteguru enyika ino kumhondoro dzenyika ino nevese vakarara paipa havasi kuzvinzwa nekuda kuti makaisa huku nekuvhura kwamakaita pfuti iyoiyai saka chinosungirwa kuti muedzokere ikoko mokonosvikawo mobvisawo bhutsu dzenyu mopindawo ipapo ngira dzinenge chitongokuonai zvinobatsira kuti kana kwakazofa kana gamba richienda pagomo paipa ndo dzichazonosunda pfuti dzese dzakaridzwa kubva baba vaJoseph Chinotimba Matadza. Ngatimbopa example. Andichaziva kuti vakauya rini pavakauya zokambira vatumwana vaMugabe mapostori anzira achizotanga kupinda zvepolitics nyika yese ichitanga kuona mapostori anzira achiwanikwa kuna National Sports Stadium. Imimi mugovernment makanogara nevemasure munoziva kuti vakasvita ndo pamuchaziva executives varakauya vaJoseph Chinotimba. Saka tombopa example pamwe maybe vakauya 2000 kusvika nhasi kudidzirwa kuti kubva 2000 kusvika nhasi example futi dzese dziri kuridzwa kuHeroes dziri mudenga pamagamba ese aridzwa hadzisi kudairika kusvika baba vaJoseph Chinotimba vadzokera ikoko kungonotsikawo ikoko vokwirawo gomo zvichivhurira chi futi dzese dziya dzinoonekana nemufi tapedza ipapo tochiuya dare ratakapedzisira kutaurira Maisale kuti ndevahosi she's a loner havana wavo pamusha pagomo riya bosi patopa musha wakavigwa kugwara ko ndokwatoko kumusha kwako uchadzokere kumba ndikandokwa saka paHeroes pavari Maisale havana wavo zvazonetsa kuti mugananeni dai vanga vari muZimbabwe nemhepo dzinovashungurudza varipo paya sekuva munhu ari ega zindoga ipo paya taimboti pamwe mhepo yambosinika waya kuti yambotiziwo mukofini momuya mugomba ravari yomboenda munakukana kuti epuwedzi kuti shamwani munina wangu ndambozomborara muno munhasi wachitaurawo nehama dzavo kuhopi bhozi vakafa vanowest tinozviziva bhozi tinowirwa nevakafa tinotowadzana nevakafa azvishamise kwandiri bhozi kana uchinzwa pamaunorara uchinzwa kuti izwi nderamai kozvo vari baba dzimwe dzenguva havauya vachitaura utovarota utopepuka kuti kumeini kana uri fodya utopita kutohutsira kana dziri tsananguro kutosanganzana nadzo azvishamise zvazvo imi munoverengawo mabhuku hazvingoitika pamatema kana kuvaromwe I remember uchimboverengawo bhuku rinenge rainzi Drum kana People chitonzwawo madhona celebrity mukadzi achitorawo kuti anototaurawo namai vake zviriko zvazvishamisa ende dai zvainzi hazviko kusina kan'anga vanosvikirwa ari vanosvikirwa nevakafa vanotaura vanoona zviriko saka Maisale tikukumbira kuti vabviswe paya nekuda kwekuti havana kwekuwadzana navo mhepo yavo inongosurukirwa vari vegawo ipo paya zviri nane kuti vabudiswe zvinotozikanwa kuti vambotakurwa munotanga vanogarawo pasi nevekumusha kwavo kuti ndo chikonzero chatokutaura kuti vauyewo munhu ari kusurukirwa panowanzanawo vamwe paya pakavigwa varume nevakadzika paHeroes tozviziva vanengoya pamhepo vakafa vanowadzana kwatinoti kumawetlands kakwekwe kwamunovakira kakwekwe ndo kunoenda kakunowadzana vakafa kumafura manyoroka asi vamwe kana vakuenda vachisangana nemadzinza avo anenge ane sunga penyu tadetemberewo zvino tinochikumbirawo avanenge vangoriwo lona vangoriwo vega saka kusurukirwa kwavo ikoko ndo zvatiri kuti vaende ikoko nekutoti vakaramba vachisurukirwa godo ravo Maisale vari paya vanotanga kuzvibvunza kuti ndakanga ndiri mukadzi waMugabe vaMugabe vachifuta havapo paHeroes ndingori ndega and handina wandinowadzana naye muno ndiyano wandinowadzana naye kweitiwo vaido baba vaMugabe varipo paya kweitiwo vakanga vasinganatsowirirana baba vaMugabe nyange vashandira government vakafa vakaiswa paya ndo vamwe vanhu vanosokosa sari ipo paya vachimubvunza kuti iwe wako murume aripi isusu takafa tikutoziva takafa kose asina kuuya hazvinei navo havana kuzvitsvaga zvinhu zvakaitwawo ina handingafirei murume wangu kana murume wangu akanota dhiri rake ugorondobhaunza ende yondourayiwa ndindadi pedzana newo naye ivo ngavabviswe zvavo panoti vasurukirwe ende zvinobatsirawo futi kuti mai Grace Mugabe mhuri yavo
vagarawo murugare rwavo rwakanaka rusina maproblems mumhuri yavo vana vavona ivo nekuda kwokuti mumwe nekusurikirwa ikoko kunotadzisa kugarawo kwamaini maigrace. Saka zvakanaka kuti vaende vanokumbirirwa kudzinza ravo kugana uko kuti vachingovo munyika yavo. Zvoita futi kuti ukaenda paHeroes kana ini ndakapaenda nebasa ratakuita reFovos, Friends of Veterans of the Liberation Struggle, vanotsvaira makuva evakarwira nyika kubvira kuHarare mpaka kuHarare province kuti tichita mabasa iwayo. Mukutsvaira imomo tine mutemo ende takatsvagwa nemhepo. Akuende vaya vanoita zveunzenza izvi zvemasex worker, unorohwa neshamu, auite izvozvo. Auende wakapfeka zvese zvemacosmetics zvese zvamungafunge nezvazvo hazvidiwe ikoko. Ende auende kuti nhasi kana tine program kunotsvaira kuHeroes unoita bonde hazvidiwe izvozvo. Saka communicate nevakafa kwatiri hazvisi zvinowani. Vengese nini hazvisi zvinowani wese nekutoda kwokuti ambuya vangu vacho vanga vari kuHarare News kuvhura kangofanira neReheroes. Saka kana tsananguro dzawo dzichitouya anomboshandiswa nadzo ende ndotozviziva kuti vanotofamba ambuya vanoonekwa ende tese toziva kuti HQ ZANU-PF ine gender culture kunoitwa matare enyika vakatoonekwa ikoko dzikatoputwa fodya dzikatodirirwa pasi. Hazvisi zvinhu zvinomboshamisa. Tichitogarawo nemachembere aingoita basa ravo, machembere vapenyu vanonzi vaMargaret Bisa vanohurudza vanotoendawo matare enyika ndinotogarawo navo pasi. Tichitogarawo nechizukurudzi chinonzi vamurenga kana murenga vanowanikwa ikoko kuculture yegender culture. Saka zvizvi hakuswi ndine pride asi zvinhu zvandasingambobvira ndakafunga ndakakura ndichishorwa mupare kuti amai ake vanorwara ndirita uya wembiri akaimbwa but havana chavainacho. Ndakatozongoona zvinhu zvakungondiitikirawo. Saka zvinhu zvokuti ndinozvitambira ende handishamiswe nazvo. Ini ndakatogarawo pano gore randakambopedzisira kupinda paHeroes panonzi paZANU-PF HQ ndakatomhoresanawo ruoko rwangu irworwiro kutobatana 5 navasi simba rachimumbengeme taendera dare ino kwanoona ichienda kugender culture kuHQ ndienda randakaputirwa navo vachida kuti ndinotura zvandifanira kunge notura zvavanenge vachida kuti vazive. Saka nguva yandaimhoresera kanobatana nababa ruoko vana baba vasiti sekaramai taendera nyaya idzodzi dzemapepa idzi dzekuti zvaakuita kuti vachifukunurwa tichifambisa zvinhu zvese zvibata zvese vakazoexuma vemonument museum zvese ndo zvinhu zvaindita kuti ndiende ende vaitondipa zuva rokuti buda nhasi uda kuti uende ufambire nyaya dzangu buda ende ndichitobuda ndakada kana kuda kuregesa kuenda kana kubarekwa chandiswere zvakanaka zvinenge zvichitondinetsa. Saka muchiona handishamiswe nazvo. Saka tauda kudzokera panyaya tapedza ikuti maisale takumbira kuti vabviswe takazvitaura zvatinoda kuramba tichiendera mberi ndezvekuti tese tinoziva kuti amai Joyce Mujuru vakavabvaisi wavababa vaMugabe. VaMugabe vaiwirirana neMalawi, love your neighbor. Toziva kuti vaiwirirana nevesi vatatu Malawi apa vaiwirirana vaBingu Mutarika. vaBingu Mutarika takazvara paya kuti vakanga vana Joyce Opanda. But mubvunzo wandikusera nyika ndewekuti vaBingu Mutarika vakafa kwakasara vaJoyce Banda. VaMugabe vakafa kwakasara mai Joyce Mujuru. Mukunetsana kwakaita vaJoyce Mujuru navaMugabe kwanga kune kakupumhana zvikeuro ikuda kuti bvisa pachigaro nekundiuraya chichi. Ndiwo futi zvimwe chete futi zvakaitikawo futi kuna vaBingu Mutarika navamai Joyce Banda. Amai Joyce Banda vakazopedzisira vaitawo pati yavo, amai Joyce Mujuru vakazopedzisira vaita pati yavo. Ndiwo pane mufanira kuzvibvunza mubvunzo ipapo kuti sei. Ndiwo patanoda kudzoka kuti firo yakaita baba vaMugabe vakafa vachizviziva Mwari akavaudza. Asi ivo mweya wavo hauna kuzorora kwavari kwavakavigwa ikoko vaMugabe da kutaura nyika havana kuzorora. Zvinhu zvandinotura nazviturwe neni wenyama muri kutaura zvinhu zvandinotaurirwa. Ini wangu kungonge kabata mic nge MC tichikuturai. Kusimbisa mazino aya takataura kuti akati chakata vafukunurwa last year kuzara muvhudzvuku kuoneka mazino avo avakafa vainawo wese mugama. Vanenge vachitaura kuti ndakabudisa mazino than kuti vana muri vacheche muone dehenya nyangwe rakaputirwa nefuko yakatengwa 6 meters 6 meters negumbeze. Zvinhu zvakataurwa matare HQ naamai Chirenje vanova ndo machembere makondokisa emaoko machembere kwamuri ikoko. Enda vaikwanisa kuti vauye kumbare vachifambisa dare kwanga kuri kuita paperwork.
ndopa vakazisa uyu anonzi Chidhakwa aiva president weZimtown akataura kuti akafa nekuda kuti akanga achiva manje tsvimbo idzi achiti inini mwana uyu mwana wemubva kure ndani tsvimbo yakanaka ende dzinza rambuya vakapedza rega kuuraya hama dzavo vasarira zvazvizukuru asi tsvimbo iyi itsvimbo inobatsira saka akuda kuipamba achishandisa futi n'anga dzaibuda kuenda kuMozambique veZimtown imimi vegrupu inonzi Zimtown ichokwadi maiziva kuti Chidhakwa nomeni Chidhakwa akatobuda akaenda kunzoko achimbonza aenda kuita zvekunotsvagawo mabhizinesi ake nyange aifambisa zvemataya asi secret iripo ndeyekuti aenda aida anogadzirisa tsvimbo idzi ndosaka akazonisiya achindiudza kuti inini usapote uchideketerera mbuya mumba because mhepo yemunhu afa inowanikwa paafira saka aida kuti zvaizopesana kuti zvake zvaakuda kuti achipamba ndosaka akazoshayika akafa achizvimba dungo ye munotaura yenyu kuti akafa neurwere kana chibhati pamhepo ichitaura aindirwisa inini achienda kwese kwaifambiswa paperwork achinotaura sirizvo futi anga apanduka usiku ndakarara ndaitumirwa nyoka yake yemhepo ichindipinda pasi petsoka pandaipindwa pasi petsoka ambuya vamweni vaibva vazondimutsa totanga kutonasonzwa kuti pasi petsoka pane chinhu chakupinda totanga kunzwa kukurira kwezizi wozoona hatina kana nguva nzi kuUnity J kwaseke tine bira rematare tiri kuyogana chamiduka huyai kuti ini kana ndaenda tozonopiwa fodya dzandinonoputa dzakasotwa but ini vaindiudza kuopota uchafambidzana naye munhu wakufambidzana naye madzimai akanga akufamba naiye Chidhakwa pavakapiwa basa vanonzi Machembere Dhiwa ekwaseke Unity L vanova ndivo vari kutarisirwa kunzi vaende nesusu vana vapiri kana takuenda takuudzai dare rapiri apa ivava hatisi kufanira kunge tichienda tega sekutaura kwanaita kuti Zimbabwe ine tsitsumo neMalawi nekuda kwetsvimbo yapiri yake yekuMalawi paropa rakapambwa vana vake mushure mekunge munhukadzi anova ndiye mukoma waRita apamba tsvimbo iyi achida kugadzirwa tsvimbo yaamai vake zvichida kuti Zimbabwe kumwe kusafa kwamuri kuita usafa hwemudzimai akanopamba vakadzi kana mubhaibheri tinonzi vatadzi tinobata-bata saka vamwe vanhu kutambura kwamuri kuti anhu asi muchiswera muchitakura muita mabhizinesi amunoita mumbare mwemo inyaya dzekubata-bata idzi da kukuonesai inyaya dzekubata-bata kuMalawi kune tsitsumo yaamai guru mukoma waRita nekuda kwokuti akanoromba achikwadzisa nevana vaRita vari vana vababa tiri vana vababa handika munhu wese mwana wababa ndo pane dare tichazoritaura ndo zvinoita kuti tsoko idzi dzamunonzwa nzi yakauya kubasa ikazoya kumasowe ikazoya kupi mubvunzo ndeyekuti inenge yabva kupi moiona ende kana yadzika sei pamusingaibate tinofamba tichibatana here mutaundi kana tikupi tiri vanhu munhu because iye munhu but achibuda pamutuko wake sapiri piri tsoko igomo rinonzi piri riri kuMalawi rinoti kana tikada kufunga kuti muno mutaundi mucity center ndeipi building amunofunga imimi kuti ndo yakareba toiti times 2 ndo gomo rinonzi piri rinogara mhuka uchienda kusanje imi maMalawians muchienda kusanje tese tinoziva kuti kune gomo rekuti uchibuda mublantyre uchienda uchinorikwira gomo iroro unonotanga mota yawakushandisa kana bhazi unotanga raongororwa kuti zvinoita retirikwire gomo mozonosvika kusanje muronopaka vanonzi patabwa hatidi kuwanza nyaya dzekuMalawi tichazozvitaura tida kuenderera dzeZimbabwe saka baba vamunanga kwatakudzokera kutaura kuti movement ya2017 yavakaita zvakanga zvakabvumirwa usashamiswe dai zvanga zvinhu zvekuti munoti ikuu ende dzaitsva pfuti but nekuda kuti kudivi rekubaba vaMugabe vakanosungwa mbira dzakondo vakaneteswa nekuda kuti pane zvaitwa nababa vaMugabe kune kumwoko kuti munhu unoita uchiti inini ndini ndakadzidza ndoitawo ndichiita maitiro tombopa example kune pickpocketer anoba achisecha mhomwe kweta mumwe anoba achishandisa kana madhiri amunoti madhiri aya pane hwana anenge achirwa pasi petsoka kana zvimwe zvinhu zvichiitika kutokanganisa saka nangu handizotama zvakawanda nekuti handizviziva asi zvaingonzi baba vaMugabe kuzofa kwavakaita vakafa vane nyadzi idzodzo ndedzekuti makandinyadzisai ndakanga ndiri mukuru wenyika ino kwemakore 1 hongu ndakatadza kana pane zvamunoziva imi vakuru kumusoro munoziyana mhepo yangu haisi kugara zvakanaka nekuti vakanga vakadeclareona vakamudzwa vaimboendawo vachinoturawo zvinovanetsa kana kumasowe wanonzwa nzendawo kuchechi upiwo promotion kana vane zvavaitoita noda kuti pachigaro chamambo chinoera paingogarwa vakawanda vaitodawo kutotonga savaMugabe zvakawanda zvaitoitika vamwe vacho ndo dzimwe mhepo dzakararopa hiroso afawo nenzira dzakangava maaccident ingava chichi zvakasiyana saka dzimwe mhepo dzacho dziri pahiroso ndo dzinofurufusha Sari tiri kuti Sari ngaabudi aende kumusha kwake
sare ngaende kusha kwake wechekutanga munoendawo kakaendwa kumusha zvinofadza kuti iwo hama dzake zoro muti wonhasi pamwe toti asvika kumusha kwake ovigwa panovigwa nehama dzake akasununguka any time unoenda uchinoona hama yako chinoisirwa maruva uchidididi sezvatinongoitawo kuti uone hama yako kana kuti iri kuzororo kana kupi unabati paipa pangoendwa pane mutemo muziya pairosi iko kakusungirwa iko kakusava nefreedom yasari inyunyuto iri kubva yazonatsotarisana kuti takanga ndiri vahosi ndazofa kwazotorwamo mukadzi aripo hazvishandiswe because pamwe maybe hamuchaziva hangu kuti vamwe vamungabe vakambenge vaine ngoyo kuti vaitakura unoona maiosa vagreso vachiendawo parinda because vamungabe toziva vaenda parinda rababa ramai sali kunovaona sasaziva hangu kuti vaendawo here namai grace but afanaka saka takuda kuti tichitaura takabata nyaya yemalawi kuti vaJoyce Banda sekutaura ndaita vakazofa vapumwa futi uroyi ukunzi uda kundibvisa pauchair paupresident avabingu mutarika vabingu mutarika vakazofirawo kuSouth Africa asi vanga varwara munyika yedu yemalawi kunokuwo futi vangabe vakanetsana futi namaiwa Joyce Banda vachitowo futi iwo roda kundibvisawo pauchigaro nekuda kundiurayawo zvakafanana saka mubvunza ndekuti kosei uko kwakanoti Joyce ndiJoyce Zimbabwe Joyce Malawi Joyce weMalawi ndiBanda Joyce weZimbabwe ndimujuru ende takatasa nyika idzo dzilove your neighbor Malawi is a home of Africa zvakataura Zimbabwe yakangofana neIsrael zvakataura beautiful country iKenani pachayo inotongwa pachigaro cheushe hwekutonga upresident nengirosi saka inova ndiwo dzakavepo pavakarwira imperialism time necolonial vachibvisa varungu but takudzoka mumazita emadzimai vaira zvobva zvafanana sei ndopamufanira kuti muchiziva kuti kugadzirwa kwakaitwa mai Joyce mujuru vari vice zvakabva futi taura kuonesa kukosha kwedhuku rakasungwa mai Shuai Mangofa kuMasuwe nekuda kuona kukosha kweswere raJohani Masuwe wechishanu tikuti Johani Masuwe wechishanu mapostori mawanda barizei kuti akavhenekerwa Johani Masuwe wechishanu nepo iyoyo ikava pana baba vanzira pakazova muchairo wakaiswa nababa munanga wausi muchairo moti vakangomuka vakangosha kana vakazvitaurawo isusu pamhepo zvitaura zvakaitwa nemhepo kuti zviitwe zvokuti vatsvaire nyangwe mune ana ema nekanzuro sei wakave muchairo vachitaura zvavakawana kukigali muchairo kuti uzonzi wakawanikwa kukigali isusu kuMalawi tine tsvimbo yakamira from 2012 kusvika nhasi gore rakapera totaura tine 13 years yemunhu akanga ase paupenyu hwangu pasecond marriage yangu semunhu andakabereka mwana wandataura kuti wandakabereka kuSoweto nemuZimbabwe nakafa murume wangu akafa ndikazonogara kuMalawi ndikazonoitawo imwe second marriage ambuya ava vakafukunwa vakauya kubedroom yangu ndakarara kubedroom akaonekwa pamhepo nemurume wandanga ndaanaye wechipiri muupenyu hwangu iyewo murume iye imhuri takatarisa kwaPaul Kagame ndokuRwanda andi ndokune Kigali ndokakawanikwa muchairo mutauni makanaka musina kana bepa remaswiti rakadoni baba munanga kwa vakanaka makashvara vakaintroduce muchairo kuno ndakuti muzive kuti zvindezvemhepo zvese asi zvakangoitwa uyu munhu vatiri kutaura netsvimbo ine 13 years yakamira kuMalawi ndosaka ndanga ndine matare enyika unofanira kuenda musha kwako because ndedare rakamira unobata Malawi Mkwasha akasvika pakungotiza muMalawi agara 10 years adzokera kuTanzania. Why kuTanzania? Amai vakanga vari muTanzania. Baba vake vari vekuRwanda but iri mhuri yekumaTutsi. MaTutsi ndo vanhu vaitandanyiswa vachirwiswa nemahutu muRwanda. Zviya zvokuti hondo yatsvuka ropa mochinoiswa marefugee camp akanowanikwa achinokandwa kuri kuMalawi. Amai ake semuTanzania hondo yatsvuka ropa muRwanda vakangoendwa kumusha kwavo kuTanzania. Iyo semunhu aingoziva kuti hondo isati yaveko kuRwanda vaingobudawo muRwanda vachiendawo kwaamai vake kuTanzania zvakaita ini namai angu muZimbabwe ndichiendawo kuZimba ndichidzokerwa kuMalawi kwababa wangu ndo zvaita Mkwasha. Saka Mkwasha uyu baba vake vanga vari vemhepo vakafa kuRwanda vachipfurwa nepfuti vari rudzi rwematutsi sezvakanga zvakangoita kuti mandevere nemashona ndikamairwisano zvana Chakazulu ndo zvakafanira. Saka tsvimbo iyoyo yake murume uyu iri kumusha kwedu kuMalawi mumaoko mehanzvadzi yangu Satsana. Yakaramba yakachengetwa bose akangobuda mumba hana chaakasiya paforo muzedu dzataigara hana chaakasiya.
nekuda kwokuti akarwa nehana kuti ko mukadzi wangu uyu kubudzira ini ko anobudirwa ko ndasingaziziye ko sei zvakamutyisa achibva ngobuda akakusiya Malawi 2012 kusvikana nhasi achiti uyu ngaadzokere kuZimbabwe vanogadzisa ambuya vake vanomutera vakambuda vanova ndo vamutuma vakafa vakarara neni saka da kuti muntu kuonese kuti zvese zviri kuitwa paSecond Republic asizvika mundinzwi tatawa zvemutsvairo kuti mutsvairo wakwanwa kuKigali wa ini ndiri kuti dare renyika ndichikutaurira kudai nditori nedare rakamira kuZimbabwe rakamira kuMalawi remukwasha akasiya tsvimbo yake mumba unenge une murume wako anoita zvematare alright kana kuti une murume wako iwewe ane mhipo ana baba wake vakafa vachitaura kuti pandiri pauriwo mwana wangu mukomana festival unofanira kugara netsvimbo yangu ndo zvakaita murume akandida kuMalawi because ndakazenge ndazonogara kuMalawi mai vangu vafa tikati aiwa upenyu hwangu hakunetsawo futi tikati gai nchimboenda kumusha ndinosevenzawo Zimbabwe yange yakunetsa kuna 2008 2009 zvichiendwa zvakadaro saka ndakazosanganawo kasemunhu ndakanodananawo naye mudi ikoko 2012 yandiri kutaura ndo nguva yaakazobuda achidzokera kuMalawi ndo pakawanikwa ambuya kuMalawi mbuya vangu vamai vangu vakafukundwa vachiteerera kainini homwe yavo yavadaka netsutsumo dzavo dzekuchi saka kune dare rakamira bozi mukwasha uyo anofanira kuti taenda totinogara paumalawi hwenyu neusena hwedu nematare eZimbabwe akatondikamura kuti mwana wanga abude zvichibva kun'anga 3 musarwadzwe nekwenda kuti n'anga da kuti tinzwanane ndimi varapi chokupai chiremera ndimi varapi ndimi masvikiro ndimi chi patenda kuti sedare vamwe vanhu vanzwise zvichibva kumatare matatu emachemberi matatu akawanikwa kuhofisi yasekuru chokisaiwa maoko vachechika ndero vezinata muna Cameroon machemberi magorimbo ekudzivara sekwa namachemberi ekutafara kumabvuku machemberi mudakira namachemberi soko vekuno kuchurch quarter force kuno vanhu kwakatangira dare kuno ndo kwandakatanga kuomberwa nasekuru Chiwa vanoshanda nemachemberi soko ndichizobudirwa ikoko zvichizowanikwa zvese zvekusvikirwa tsvimbo yababa vangu kana ndebvu dzandinadzo ndasekuru anobuda pandiri kana izwi rechirume ndasekuru anobuda but izvo zvichangoitwa kuMalawi zvirava kuti kunonoka kubuditswa kwangu kuno kuhondwa nekutononokera dare inofanira kuendera mberi muMalawi because Malawi mukwasha yakatiza vaenda kuTanzania aenda kuTanzania musha kwaamai vake baba vake vangu vari muRwanda vakafa kuwanda vapfurwa nepfuti saka tsvimbo iyoyo inoda kuti ishinotaurwa nezvayafonerwe kana kuti akambotumirwa mari kuti auye awanikwe achiuya tichigara nedzinza rangu atore tsvimbo yake nekuti akatya ini zvaakaona pandiro zvokubudirwa naambuya mutuma saka tiri kuti nhasi amai Joyce Mujuru tiri kutendai ndimi munhu wemukadzi wekutanga akaiswa uvhaisa akafamba nababa vaMugabe ndinokutendai rambai muchipfeka uniform yenyu yeSalvation muchitenda Mwari nekuda kwokuti mubvunzo wandiri kusiyira nyika ndokuti pane vakatera uvhaisi vaMugabe varume ndodaira munhu wekupedzisira akafa wekupedzisira anoyeuka semavhaisa vababa vaMugabe ndava mboko imi maijoyi muri mukadzi makaita muvhaisi muri mupenyu mubvunzo wandiri kukusiyira kuti tendai ngirosi makadiwa nekuda kweupenyu hwamakarakidza muchienda kuhondo muri mwana mudiki neushingi hwenyu hwekuda kunosunungura nyika Mwari vakazokuisai position iyoyo hazvinei kuti wakadzidza kuti hauna kudzidza makadiwa nengirosi saka ndimi munofanira kuramba muchifamba muchikamfotana kumaovhetuko kune avo vanenge vachida kana kuda kunetsana pachavo musanetsane because makanetsana munodeutsa ropa muno munyika semadeutsira munoita kana maklashana papolitics dzenyu ndichinopedza kusandapedzesa ndichiti pana mai Mujoyi ipapo mai Joyce Mujuru ndiri kuti rambai manzwa manatsanzwa zvandataura ndimi mupenyu wauvhaisi vamwe varume vakafa isu kwedu kuyaka ndichienda kuko kumusha kwambuya tinoti Harare kubuda Mbare Harare Gutu Chivhu Chiredzi kwanga kuna nehanda nyakasikana vasekuru vamuzinda hakuna vekupedzisira vakafa ndavamboko vanga vari mavhaisi ababande ndo pane dare rapindura ansa yekuti sei Joyce Bando yekuMalawi akapumwa huro ine vabhingu mutarikwa kuti iwe wakusiti sabotage oda kundibvisa pachigaro asi akawanikwa akasara mupenyu vakafa seiwo kuno mai Joyce Mujuru makaitwa futizve paMugabe vachizofa saka ushe hwenyika hunosiyiranwa asi chandinoziva ndechekuti mbuya kana vachiona kuti munhukadzi atonge nyika kududzira kuti kuna vatokezani kupe vaiva
hakuna pavanofanira kuexpecta kuti vanotunga nyika kwete. Tinobata vachamisa makangofanana Solomoni zvatakataura zveshe. Mushawana mukana unyinyi kuda kuti vana vaIsraeri vaichinjana vese ana Joshua vazofa kwakazoiwo makings kuzonosvika tazvonosvika kune uya ane zita rinonzi Jefta akaona kuti mamaIsraelites akuita zvake kudidzira maZimbabweans kuchazopedzisira makuita zvake nyika iyo inene kazotongwa nevana vadiki example sana Joseph Kabila because Jefta yakazokumbira Mwari ndoda kuti nditongewo nyika yemaIsrael akatsidzira kuti kana ndakwanisa victory ndichazokupewo mwana ndichazotenda nemwanasikana wangu. Tinotenda mbuya. Aiwa zvinotenda. Kukukatai pano nekuda munhu wadzema. Aiwa sinei isusu tinongoda kuzongokumbira chiri kuti dare riendere mberi semunhu tatukutara sei vanhu vakuru takabuda kwana Maisari tikanobuda vana Joseph apa tanga tana Mai Joy tichida kuenderera mberi tichienda takadaro tizonobuda futi chikonzero chakaitwa kuti mutsvairo uwanikwe wema-Friday mazuva zvanana Rwanda matare futi ari kuita sei wani ari kuenderera mberi. Aiwa ndinokutenda tinoida kuti paevery week Monday to Friday maworking days tichiwana zuva rangu ratinouya kuitira vari kuteerawo matare aya. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.